Now, what's the system? Yeah, I'm like a day. Muswatin Takaway Dali, Makatonga, that my villagers, Vista Sabo. Then Matutonga Makavata judgment. Yemswate. Then my Kutonga Poka Itamebia, and I'm full of Makatonga. Okabavanos MP wedu my sanato. Saka pale vakazongo itika kumashule. Ndo vakazobuda ino judgment inotaka zopiwa hii yakabula so 25. Saka nyaya yacho yakabaya zvinosviswa ndofunga hapo MP ndo wakanosvisa kuna GA. MP ndofunga ndo wakanosvisa kuna GA. Saka MP pawakasvisa kuna judgment isusu so Wednesday last week takadaizwa kwa takaenda nayo mai tikaenda naye kusvika tanosvika DA yakati no pane nyaya ndakapinda kunzi ndisolve yakazvakazvaka. Saka DA zvavakatiudza manje vakabva vati imimi zvamakuita chiendai takatina samapana wacho chiendai munotora munhu wenyu judgment yamakamapiwa pekutanga endai munotora munhu wenyu mutinofambisa mapepa acho izvozvo moye navo. So isusu kuya kwedu kwatangoita panapa kwakungoya kuti tingozivisa kuna mukawa kuti takazodaidzwa kwa DNA yaita vakatiudza kuti tichienda kugadzira mapepa. Saka takaona kuti maybe tikazounza mapepa tisina kuya kuzoita feedback zvinogosazomira zvakanaka ndo nyaya yedu. Saka ni yakatsana nguva handitika zviro zvakakati mapara umbanai muite chinhu wani handitika makabatana umba maenda kwadiye aibva atambirawo rugwaro rwakabva kuno aibva arono ndokubva maenda kuna mai sanyasa ndokubva mataurirana nawo. Saka vanhu ivavo vari tu maisanyasa nadieka ndo vanhu vane connection nekuti shuwa bhuku nderamapara harisi ramai avo. Mai avo vanobvunzwa mai munobvepi ndobva bhuku mamapara muchibva kupi kumusha kwenyu ndobva kuhurungwe ndokumusha kwangu ko mazoritora sei bhuku rekwamapara imuchibva hurungwe handimona haana kwekuenda akutaura kuti vana mapara vakaramba kukonsida bhuku ravo saka ndakamirira ndikazoita sababa mapara manyatsonzwisa. Saka tiyanyatsokutsanagurai manyatsonzwisa mavhurikanze emandoti mukadzi uyo akati hwarira nerwepasi handimona. Saka nyaya inotaimba yarifidei ndofunga wariona pepa ravo. Saka pepa ravo ndariona anza itikondeyekudaiso mai mapara akauya vakataura akati zvakadai so kuti nyaya iite message apa tinoti tiri kunzwa hearsay evidence uyu wari kuti ndakanzi zvakaitika ndizvozvo so imimi wati vakunopiwa maminutes letter from DA handiti takakupai tsamba yakapiwa judgment so DA anobva kunyorerai futi tsamba naMP wacho ene tichanyorerai tsamba kuti inobva kuno kuti vanhu wako wawakataurira wauya kuno but zvawataura zvadise verbal so we are feeling kuti tibate chokwadi kuti ndechipi chiwanyorerai tsamba imoisa zvinobva kwenyu nechidhiro chenyu kuti zvive zvinouya kuno sandire because so hapana umbo huripo because that is why isusu takakupai zvatakanyora imwe mugwa kuuyawo nemaminutes anu adhiye haachasitemba iyi kwete zvamunotaura ini because ini zvamunotaura inini aripo anotaura kuti ndakanzita sei garawo imi mutiti uyai. Saka anza iripo ndeyekuti imimi muye tuite sei tikupei maminutes so before tisati taita argument yacho anza tamunesa uyai kuti dzoka tamunesa village toda kuerengere neseka 1 ndobva zvapera nochiziwa way forward. Maybe ndibotsanangurira hataikwanisa kuti pamberi paDA kuti chitipai tsamba yekuti tiende nandoo mambo kuti because DA isusu kudedza kwakati taamuzadzamba vakati kuya kuofisi isusu ndobva tangoenda. Saka zvavakatiudza futi kuti isusu tizono kuenda kuofisi kwaDA kuti chitipai maminutes acho makagara
ndokwanisa kuti chakunyorera itsamba izi toidhinda moenda nayo kwadhiye kuti chief saunyama ref changu may you give this the minutes pertaining to my last meeting with them then mochizouya neanswer but tadaro ndaukuverenga inonzi Traditional Leaders Act chapter 2917 is amended 2013 ndakuverenga inobata madzishe zvisinovamiriri venyika ndenichiverenga neshona nechirungu ndichiturikira futi nechiita nechishona saka ndoda kungoverenga part chete that is part 5 part 4 village heads inoverenga appointment of village heads kugadzwa kwemasabhu subject to subsection 2 the secretary shall appoint a sufficient number of persons nominated by a headman. Takatarisa chikamu chedu che subsection 2 secretary we local government ndiye achawa nerunyoro rwekuti uyu akafita here kuita village head kusabhuku yanenge asarudzwa nani naheadman with the written approval of the chief of the area concerned as village heads for each village to assist the headman carry out his duties. Mambo ndiye anozotora zvasarudzwa naheadman kuti shuwa munhu akakodzera kuti awanoita sabhuku achizobatsirani headman. Provided that any village head appointed in terms of this subsection shall be installed in office by the headman who nominated him. Sabhuku anenge asarudzwa munharaunda munhu ane masimba ekumugadza kuti awe sabhuku sekretary achinge anyora anenge ari headman. 2. Before appointing any person as village head in terms of subsection 1, the secretary shall invite the headman. Secretary asati anyora runyora rwake kuti uyu akodzera kuita sabhuku ana secretary anofanirwa kudaidza headman wevillage yacho iyoyo. The secretary shall appoint as village head any person so nominated by the headman. Secretary achazoita runyorwa rwake nemunhu anenge asarudzwa naheadman kuti ndiye achawa sabhuku. The secretary shall, where a village head been convicted of an offense and sentenced to imprisonment or without the option of a fine, or where he is sentenced to imprisonment with the option of a fine and fails to pay the fine, remove the village head from office. Secretary iyeye welocal government ndiye zvane masimba ekuzobvisa sabhuku iyeye mushure mekunge sabhuku iyeye abatwa nemhosva isina kuimbika iyo ichamupa chigwe chekuti ava anoenda kujeri kana kuti kusapiwa kujeri anopiwa faini kana kuti community service zvichireva kuti sabhuku iyeye anenge abatwa nemhosva saka akutobviswa pausabhuku. Whenever the office of village head is vacated for any reason, the secretary, after considering the views of the headman of the area concerned, may appoint an acting village head for that village to hold office for a period not exceeding 2 years. Mushure mekunge sabhuku abviswa nekuda kwezvikonzero zvinenge zvatsanangurwa zvichiburikidza naheadman wenharaunda iyeyo, secretary achati pachaunzwa munhu achafanira kubata chinzvimbo chekusabhuku akamirira kusabhuku kwemakore asingadarike 2 years pachitsvagwa anowachiita sabhuku chaiyo. 5. Where after 2 years referred to in subsection 4, no acceptable nomination has been made, the secretary may have in regard to the customs and tradition of community consent and with the approval of the minister appoint a suitable person as village head. Mushure memakore mairi adarika paonekwa kuti hapana sabhuku aiswa naika nekuda kwezvikonzero kana kuti pamwe village head wacho anenge asingazivi kuti matanho anotorwa ndeapi kana kuti ekuita sei, iye sekretary wacho iyeye mushure mekunge ivi nharaunda makwanisa kumuendera zvichidurikidza naminista achakubvunzai kugotsika nemagariro enyu uyezve nematanho anotorwa mukusarudzwa sabhuku ndiye achazoisa waachada iye sekretary iyeye. A village head shall be paid by the rural district council such allowance as the minister may prescribe. Sabhuku achava achipiwa muhoro wake zvichiburikidza nehurumende naminista wacho kuti vanenge vachipiwa mari. Tobva tauya aizva zvina basa maduties. Tobva tauya section 3 inoti disciplinary action where village head commits offense or misconduct. Matanho achotorwa sabhuku kana achinge aita musikanzwa sezvamuri kutaura izvi. Where A1, a village head has been found guilty of an offense involving dishonesty. Ndokunge sabhuku yabatwa nedare redzimhosva
kuti ane chaakaita chisina kuimbika. B. After an investigation in terms of subsection 7, a village judge had been found guilty of an act of misconduct in relation to the customs and traditions observed in this area. Mushure mekungezve sabhuku iyeye abatwa nemhosva ine chekuita nenharaunda ugotsika nemagariro enharaunda iyoyo. A village judge had been charged with an offense of involving dishonest or an investigation of the right. The minister may suspend the village head from his duties. As minister hatangi nekumubvisa, anombomususpenda achida kuongorora kuti zvaita se minister manje. Inozoenda kuna minister. Achazoda kumubvisa because ndiye ari kumupa manje. Achazoda kumuongorora kuti zvakamira sei kuti awanozosuspend, awanozoita sei. A suspension in terms of paragraph A, B, or D shall be for a period not exceeding 6 months. Anoiswa pasuspension apo. Kwenguva yake ari pasuspension hafanirwi kudarika mwedzi ringaita 6 months alipo. Minister Magwanga atopa decision kare kuti isai umwe here kana kuti musaise umwe. During any period of suspension in terms of subsection 1, the person who has been suspended shall not carry out his duties to exercise his powers or be entitled to any salary or allowance. Mushure mekunge musabhuku yasuspendwa haatenderwi zvikuwa achiita mazita ake usabhuku uyezve nemari yake inobva yamiswa kusvikira nyaya yake yazoonekwa zere naminista. Where any person who has been suspended in terms of subsection 1 is acquitted of every offense or is found not guilty of misconduct or criminal proceedings or investigation is going to be restricted as the case may be, in respect of which he was suspended, the suspension shall be deemed to have been cancelled with effect from the date of the acquittal of the findings. Mushema kunge pazoonekwa newaoni kuti shuwa sabhuku hapana mhaka yaanga akapara uyezve haana chikonzero chaangakwanisa achinge achinzi anomiswa sei basa, sabhuku yaanonzi ngaadzokere pabasa pake. Right, mazvinzwa igwaro rakabva kuministry. Saka imi mukutaura kuti takamira takadaidza chief court, hatina masimba ekubvisa sabhuku akapwendwa nasekretary naminista. Imimi kana muchikwanisa zvazvo kuti imi muchachallenja section iyi kana kungave kumakoti kungave kukui muchipedzerana mega anenge ari respondent wenyu anenge ari ani minister. Imimi sabhuku akaba hazvikupei mandate yekuti hamukwanisi kumumhanganira kana kumusungisa sandire kutomuendera kupolisi. Asi kana zvine zvekuita ugotsika nemagariro edu echiwanhu sandire aramba kubika madoro nemakui, aramba kupira madzimu yanyaya yemadzishe. That is why vakanzi chief is there to see that custom traditions are. Mambo aripo kuti ava anooneka kuti kugotsika nemagariro enharaunda yake ari kuteedzerwa. Asi isu kuti tive tinokwana kungoti mambo mazvinzwa mutemo uripo hurumende urikubika watakaisa wakagadzirwa 2013. Saka imi zvakwa muri kuti imi muchachallenja muchibudikidza nematare mukuzvona kwete kuti ini ndoti kanova ndati sabhuku ibva rinonzi pepa rinoerengerwa masection aya muri kwaona kuti zviri nemiwadare muri kuzvinzwisisa. Saka ndinoerengerwa nemadare. Saka imi zvakwa muri kuchalenja chi maclose sandire muchikota kuti aiwa subsection yakati hatisi kuida nekuda kuti sabhuku wedu akadai nai. Then investigation team yotumwa naminista wacho kana nasekretary wacho yaachadelegate ichauya munharaunda menyu investigation team yoferefeta kuona kuti ndizvo here chaizvo zviri kuita zviri kuitika. Zviro zviri kuitika woendesa ripoti yavo kuna minista nasekretary wavo zvichiburikidza naDA, sabhuku yewoiswa pasuspension wonyatsokuona kuti ndizvo here zvizere nekuda kwesubsection. Mungupa bata iwe ndiyo inotiroerera iyo kuti haangobviswi kungoti chibva ndango mukandarara. Zvakaitirwa saka takati tinoda mutemo to reduce corruption and dishonesty. Pana anokupikisa pane zvandaverenga zvandambotaura kuna headman achief ndasapepera imaverenga iyo kuti munhanzi wasabhuku zvinobva muwana hazvi kumusoro kuva zvinobva muwana. Isusu vanhu isusu kana takwenda taita dare redu kana pavillage tatadati pavillage totaurirana kuti nyaya toendesa kupi isusu tega pavillage nyaya toendesa kupi kuna headman. So zvakaita varume nyaya yakaenda kupi kuna headman ichibva yakuna chief. Saka yakatoonekwa kuti nyaya iyi kai
inofanira kuti itorwe. Avo vataurawo futi kuti nyaya yavo vakabva kwese vakaimbuya muno mudare ikataura mukanyora mapepa akaenda kupi kwese akaenda mapepa avo. Saka nyaya vauda kuti ichigadzirwa vakabva kuti kwa DA nyaya ngaidzoke kwani kwachief. Hazvizvo makataurwa here ngaidzoke kwachief vanyora mapepa kwa chief vozokanwa kupi kwa DA. Saka avo futi avo vakaita nyaya vachiti sabhuku aripo haasi sabhuku haasi iye aripo wacho mukadzi akati chief ari pabhotora peji raupa mukadzi wavo uchinzi mukadzi sauchiita chief iyoyo obva aenda kubva Samuel mukadzi wakutonga masaunyama izvo kaita kwatamwezi. Saka nyaya iyo inofanira kuti igadziriswe kwatamwezi vakatopedza dare ravo kuti isisi tauda kuti Samuel ari kutonga uko ari kubasa mukadzi akutonga vheji semuni apa ndizvo akada kufanira kuti chidzokai kuna changamiri mota changamiri zvavanotaura taisi tikatora mutemo inoiswa kumusoro koka tichatiisesa muno mune 1 imwe chaiseni imwe inosenda ipapo mataura chaivo asi kuti sabhuku yazwa anozorekodha zvichaenda kuti saka taudza kuti avo vari kuita hearsay. Saka isu pano kuti tisade hearsay sekugara kwataita sandreri ava vane tsikinyora tsamba ndosaka dididari to DA district administrator sandreri kuda maminutes emeeting yawakaita concerning selection yasabhuku ndisati ndapa resolution yedu isu because wari kuuya nematsoko ekutaura chete iye DA achakunyoreraiwo kuti tsamba inoitirwe kuti tese both parties tinoita setaakurasirana kuti DA chief mukona mangwana kana takuzoenda pamberi paminista kudai DA anotonaizvizvo because mapepa ayachanyorwa ekuti sabhuku anozonapo sekironi sabhuku aripo sandreri ingwani village aripo anotodaidza DA inani nachief wauye kuno. Saka imimi tichakunyorerai tsamba haiti kunyora tsamba kudai. Saka riri dai tokudhirira iye zvakakuru vanhu vako wauya vachitaura so but inisa chief I'm not going to take action pasina written letter kubva kuofisi yako ndakagaidwa netraditional lawyers act chapter muzvona zvairi kutaura izvo because iri yese anokutaura hapana mbomi kutaura nezvekufunga kwenyu vamane mukomana achienda kunopimba musikana haambopakamuda kuti iri murombo anomuudza nezvekubika mabhanana zvekubika sandreri but paanozoenda pagiraundi panonzi rieni ini mangwana tinoenda paterodi kudhaka tiwerengero traditional leaders act chapter yakati inoti ina handichagoni kuenda kure zvakundoomera pa saka ndati ini tokunyorerai tsamba go take DA okunyorerai maminutes akaita neaction yaachataura kuti tive tinoita neyaakataura magona pamuchanga nekunyora henyu izvo takutofonera ofisi yavo maybe zvaita verification chete inobva kuofisi kwachief kuti ndo zvamakataura kuti makatidedza paya tauya futi netsamba iyi chief zvoita sekunge tiri kuti pane chief ari kutozvataura DA handisikuteerera cheda munomufonere izvozvo DA one tobva tatoisa pala kuti tobva tataura tese tobva tatopera tiusiu then tochizoita action isitomunza kuti DA ref patakataura conversation yese iyo wakati so ngatikabvunza isusu kwedu isusu ndabvunza tinaro patamuzi sabhuku atakagadzira akagara kwedu isusu anambofira akauya padare anamusauranizapira haisi corruption here because kuti sabhuku akapira ari kutoshanda kune mubasa ekuari sabhuku ouyawo chimukadzi ndiye ari kushanda izi sabhuku iveka pakati panosimuka kuti ari sabhuku sinzi anoridza dabheri ribhuku mukadzi usatomuziva mugeni wacho namarobocho nyaya yenyu imimi kai handiti mangotsanangurirwa kuti munofanira kufamba nenzira dzakanaka kubva kuna chifi mudzichienda kuna DA pane mafambiro anga ari kuita apa imi mukafambawo makadari izvozvezvo tofunga nyaya yenyu inofamba because sabhuku iyeye atori nemhosva
handiti ikupa mukadzi yepei pamutemo hazvibvumiri. Pamusoro iyi isusu hatingogoni kumukata muofisi ma-DA tisinawo magwaro ari kuratidza kuti tambopfuurawo nemumatare muno tichizama kutaurawo nyaya dzedu. Hameno kuti pakamira sei tinongomuka here tabuda tabva taenda kwa-DA. Isusu tambopfuurawo nemudare muno saka tati kutiwo hameno pamwe togona kupuwawo reference kuti vanhu ava vambopfuurawo nepano vachitaura nhau yavo saka tati kuti mowadini mowabatsiri. Wakuti chief nedare rake wanouya kwedu yanyora tsamba ndiyaenda naye tonopa futani sabhuku wacho aripo sabhuku nemiwo nharaunda village yese muripo zviro village yese maakudaidza chii musangano forum pamwe mungori kagurupu kemadzibhero makangodai mati sabhuku atimwo asi tikauya paground village yese yoita sei mazuva nyaya yechinzi shamira kutaura kuti ndakati sabhuku yore affidavit mapanzwa yanosabhina kwa-DA yekuti haachakwanisa kushanda seusabhuku sabhuku saka yakumbira kuti mubate sabhuku yenyini muti iwe odi handakakupa wakaita here yeaffidavit nekuti already autokanganisa iyo image muremu waachangamira kuti wakapira duty varamba kuita ngaatambire zvakaudzwa nachangamire ukanyora affidavit here kwete ukandosvika changamire ubhadhariswa. Chechi2 vanhu wese wesabhuku shaudhiraudi mwezi watora dare ukapa munhu ari wrong dare rakapfeka mukadzi wakati asirake hasi sabhuku mukadzi wachangamira asichangamira aika 1 bit dare ravakapfekedza mukadzi wakuimira pamutemo wegavhumende yezimbabwe hakuzvii kutega dare rakunyoni uramba ndi pauri pauri aifanira kudaidza bhuku rese sabhuku vanhu we ndikumbosiyira mukadzi wangu ndikuenda kubasa anofanira kusara achishanda nemi kune komiti yemasabhuku sabhuku ane makomiti members vachibatsirana chi kana wenda ndisekretary here ndakachinzi pane nguva wati ndakasungura vachiwasara kupiwa samuel ndode kudari so anditi Njini wachifunga kuti ndiyo sekretary kandichiwa webhuku anditi tiri kuti mupurisa wasabhuku kana ndisekretary wasabhuku sabhuku aifanira kusiyira dare kubhuku rese aadhiresa kuti ndichasiya achifanira kubatirani kwete kungorota kuti mukadzi wangu anofanira kuti ani unotoadhiresa vanhu waziva kuti tikubva kupi tichienda kundosaka vanhu vaanzopani vausvikuva tofamba sei manichangamiri bvunzai muranda wenyu kuti wakaita nezvandakataura aita basa ndonatatisairaivanda kwedwa pavhileji pacho sabhuku apa komiti yako apa ipapo ndobva takutanga kuona maererano ndambotsanangura kuti makauya ndikataura sabhuku yenyu yakagarapo ndikamutsanangura zviripo kuti iwe sabhuku akasiyirwa bhuku herina tamunesa akandipindura akati kwete ini ndakangoitawa henyuni akamhanya kotakura sabhuku kwatamunesa kusina tsondoro dzakamirira sabhuku vana vanga vachi vadoko nogana chidzorera kuna tamunesa bhuku rake iwe wakaitwa henyuni chidzorera kuna tamunesa we bhuku rako iri ini handiipo ndandakasonokubatira saka imi vakomana makura bhuku renyu chitorai bhuku renyu muchipambe naro vakaudza vakomana muchibva pano iwe unofanira kuenda kusarenda uku wobva wanyora affidavit wobva waenda kuna mudzviti wotaura zviri pachena zvakasununguka kuti noini ndakamirira bhuku rekwatamunesa asi handisirini rine varidzi waro tamunesa akabva nebhuku rake uku akauya muno harina kumbobvira rachinjwa saka iwe wazoritorera pakati dzorera bhuku rewani ndobva ndadzoka bva ndati muri kwatamunesa chiendai mogare pasi
muungana mese semhuri, kwete kuti 1 2 aiwa unganai kana muri 50 100 muhamaungana mutodiko nemunhu muchishanda naye. Tiri kuda bhuku redu auno, hakusi kukana aiwa, asi chatiri kuda bhuku redu. Ngatiungane mese mubudisa soko rimwe chete, nyangwe muri 100 muchataura chinhu chenyu 1 chobva chaumba 1 wedu. Uyo anyanya varume, isusu taakuda bhuku redu, tikuda bhuku redu. Saka torifamba sei? Ngatifambe nenzira yakadari movhurika. Ndokunga manzwa ndichitaurira kwa mapara, takatitonga munhu mai mapara akatema akagara pashi. Ndikati kana iwewe uri mukadzi haufaniri kuotonga wakabva kumasvingo kuuya kuno kwakutonga, waridzi wacho aripo. Ndopaakazopinda kuti nguva yese wanga waripi mazuva, nguva yese kuti ndizosvike pakutonga wanga waripi. Wakutanga uchifunga nhasi. Ipapo ndongakati wana mapara manzwa zvakare, ndoisa bhuku wenyu mukadzi wenyu, dzokai monyatsogara naye pasi, kana kuti nyengereranai muri kumba kwenyu. Then mapedza izvozvo mokwirazvo kuti pano kwadziyei, mundosvika moisa ripoti rwenyu. Munhukadzi wanotambirawo, wobva wakupai mazuva. Isusu hatigoni kubva tamuti mira, iye munhu ari kuhora mari yake kwete. Tinongotaura ndobva tamuti aiwa iwe chifamba hako wende, asi uzive kuti bhuku harisirani rinovarizirani. Munozwa kumenza kusataita chinhu chiri dangerous. Munozwa kuti ndiyo inonzi constitution, chinhu chinonzi constitution mukubanga mutemo. Tisu takati yes, zviri right. Ende masitting sabhuku vanga ariko ndimi akati chirambasa kunoti tinoti yes to the constitution, zvakanyorwa kuti ndizvo. Izvozvo kukudza zvakati usabhuku 1 hausi wedzinza. Ukupa kunzwa usabhuku hausi wei, chero munhu akupinda pausabhuku chaachedzinza chine family tree chine ubvu. Munozwa kuti headman nachief sandirega. Imimi wekwatamunesa muna advantage 1 kutaura sabhuku akusarudzwa necommunity sandirega. Manyora kuti sabhuku hatimude, mavhota anouya because anovhoterwa ndimi nomusarudzi. Modaidza headman sabhuku wataakuda ndeupi ndeupi. Kwa sabhuku ndiri kudiwa here oti endi ndiri kudiwa right, handei kuma-election mavhoti. Ndo masarudzirwa akuti pamasabhuku kwete zvedzinza, handei kumavhoti. Village vanhu 600 voti vari kuda Peter, vanhu 20 voti vari kuda sabhuku akutomiswa. Kana sabhuku anoenda kureview after 1 year kuti muchiri kumuda here. Zvakafanana neprocess inoitwa kumasettlement kuti vatsvaga chairman sandirei. Onzi chairman muchiri kudiwa here. Saka munhu wekwata muneza ndii muripo. Anosarudza ndiedimi ndizvezvi. Ndoda kukuudzai but handina kukuudzai, ndakuchikuudzai process kwayo. Kuna headman hatichadiba nguva yakwana yasabhuku, ndakuda umwe sabhuku headman ouya sandirei. Kana achida kudaidzaona chief ouya tamuneza village yese garaya pamasabhuku. Ari kudaidza sabhuku ndiani? Munhu wovolontiya 1 2 3 mira tamuneza muri kuda muposorere, endai kumavhoti. Akaona 2050 yasiyana neyana mapara. Ana mapara village yacho yese iri kuti inoda mukadzi sandirei, ndiye watiri kuda sandirei. Saka ane 3/4 quorum vote, saka haabvisiki. Asi yenyu mimi kana imi muri kuti abve, iko ndizvo zvataurwa akawanda werenga mutemo. Hamusi kumuda makawanda, ndimune 3rd majority zeti anobva sabhuku oiswa headman otonyora mapepa ake after election musi wakati samunesa village yasarudza vanhu 60 against uyu ndo wati vari kudani sabhuku dzindo rake tikaswirira nyaya iyoyi, tikaswirira ava vanhu ava kwatamunesa kuona kwandiri kuita. Munhu ane nyaya wanofanira kuti vasungise murume wacho because dare rine mukadzi otambira mari.
kubvunza miri hawazizi unotambira marida ari kubasa uko mukadzi ndianeti ari kutonga bhuku saka ava zvakaita ava ka inyaya ikesi iyoyo ivava manje mbomira ivava ava ndiwo vanototi kana mavapachi kana chitsamba inofanira kuti vasunge murume iye uyu akapa mukadzi wake dai kuti atonge bhuku taura kuti atori nemhosva atova nemhosva yekuti kudai so Atova nemhosva. taura pepa remuno iye anogona kuti handina kupfeka dare sandizve wari kundinyepera wari kundiwenga ivi vamunomona akapfeka dare mubva mutipikicha ke vhidhiyo ke sandizve yane umbo haana mandrekere aachaita because inosa nokudza kuti muri kundiwenga munotiti mira munotiti anoti muri kundinyepera puruvhai kuti ndakapfeka dare munopuruvha mira ndichiri kuenda munopuruvha sei saka mutorei pikicha akapfeka chi sezvaita ndiri kuona ndiri kutorwa pikicha zvandiri kutaura izvo zvemusuyo akataura izviwanizvo saka izvozvo hapana umbo huripo hwekuti mukadzi akapfeka here dare kana kuti haana ende ipamudai madozwa kuti anopfeka dare mukadzi apfeka dare munhu wamuri kutungisa haasi murume mukadzi because mamuruda kuti adzosa bhuku ndiani murume mukatora mukadzi murume anopinda mukototaura kuti andizvizive zvaakandibira riri mumba saka murume anongonzari raiti ngaramba ari kuokakuza isusu zvatoda kuzama kutaura ndezvekuti nyaya yedu iri pachena constitution tainzwa section tainzwa yaverenga asi pane uori huri direct huri pachena hwekuti kana matauro etiri kuita yaka isusu kuti tizouye kunoku toda kuti uori hubude pachena kuti sabhuku apoindwa naheadman oita 15 years akutambira mari asati amboridza bhero harisi ghost worker ireyo nokazvatitaura kuti chiitai saka tichibatsirei nini kuti toita sei nemunhu aita zvinhu zviri direct anotoziva nepatinoshanda paanoshanda tinopaziva ndingati changamire nyaya iyi patakapedza kuitaura mumunhu makati varume vavagare nasabhuku nyamaropa varume vakandituma kuna sabhuku nyamaropa kunyanga kuti sabhuku nyamaropa waititaura nesitaura vaita nachangamire sabhuku nyamaropa vakandipa mhinduro yekuti aiwa zvakataura nachangamire varume vamba vandovaita havo ngavatsarudze munhu wavo vanotsarudza wodzoka kuti kuna changamire todzoka pana changamire topedza nyaya tiri pana changamire handisi kuramba nazvo ndo maperere atakaita ndo zvakadai akati kana masvika pana changamire munondifonera ndodaira kana wasvikawo ndiri kubasa kunyanga ndo anzi yakandipa pandakamutera kuti azoemusanga tora anditi mamuri muno baba wangani wakanga wari muno musi atataura zvatakataura makanyatsouzvinzwisisa iye akanga ari muno achinyatsonzwisisa akagutsikana nezvatakataura saka inini manje wekwatamunesa muri kuramba muchitenderera chinhu wani aga ndiwe kuda kuita bhuku garai makaumbana mbamati tese tiri werudzi rumwe chete wakomana toda kuti ndiani wakuda kuita sabhuku ndipitros ndiani simudzai maoko mamubvumere tati isusu hatidi zvinhu zvinozorasa mangwana mundoni indani sipo sarudzanai mubva mati uyu ndiye watada uyu ndiye awe sabhuku wedu watauya naye headman apa headman wazviona here zvataurwa izvi watiwo kudii taakuchikonzida kuna mai vaya kuti mai vaya varizvepai pachigaro chawainacho chemurume wavo amai avo vari kubatira murume ende vari kuno kwanoswera ari kumagadheni achibatira murume wake murume achishandawo ndo zvatati isusu ndokwatamunesa munozviziva sarudzanai muri kutotaura apa mutaura tauye naheadman takaenda kuna headman akatadza kutitsanangurira saka headman wedu ndeuyu taura kuti ndeheadman otaura kuti uyu ndiye akasarudza akabudisa chiko akabudisa 70 votes ko uyu akaita 20 saka 70 na 20 mukuru ndiani tova taona manje kuti iwewe 20 wakabanwa pasi uyu ndiye akahwina saka iwe wahwina hatichaketi ndidziwa ndisoko ahwina ndiye ahwina mavhoti ndo anouhwinisa munhu handiti saka izvo makaita izvo dzokai madzoka indai mogare pasi musarudzani ari kumirira usabhuku kwatamunesa
Moamasarudzana musati matsvaga headman. Moamasarudzana mi mega mega kuti uyu. Saka tikataka kutora headman kuti uya headman. Achanongedza here uyu. Pamwe vanokana neuyu. Pamwe vakaverengana. Ndo chinhu chamunofanira kugara saka chindi. Wemusha. Tangai masarudza munhu wenyu momuisapo. Mamuisapo mama 1 2 3. Right, ndo vari kuda kupinda kusabhuku vanotonzveka. Budai kunze vakomana. Mese makagara. Kwanoti James wangana kusimudzai maoko. Wobva wasimuka. Kwanoti Andrew ndi wangana. Ndo panobuda nhamba yekuti ninga wina ndisabu. Ninga riwa. Asi kuryiwa kwake hatimurasi. Mwana wemubi wemubhuku medu. Saka ndo zvamatadza chete. Taurirai headman mounganidzana mozoshedza headman muchinyora maminitsi. Ndiani ari kutinyorera maminitsi wakoma? Ari kunyora ndekuti tatanga nguva dzakati, tapedza nguva dzakati, zvakamira so awina ndinhingi, abudisa how many votes? Abudisa 50. Kouyu 5. Auya waruza. Kouyu 3. Wabva wazodonzai. Andimona. We5 ndiye apa ndiye anochichuza kuti muteedzeri wangu ndewe 3. Handichaisi kutuka. Handiteedzera achawa second kwandiri. Ndinhingi. Mawirirana nazvo here muchiti ndekuti ndezvenyu hazvisi zvemunhu wani. Endai mogare pasi muite zvatiri kutaura. Nyaya ine yakaswatuka. Hapana chinokunetsa yavo. Bati kutambudzika ndikutadza kufunga here kuti wakomana kuti kaunganidzana wana mai vaunganai wana babau wana mai vafunga kuti angaite sabhuku panapa mubhuku medu ndiani. Zvamutaura tazvinzwa handiti. Asi tisu tiri kuchichidzirwa neheadman. Mushonga. Nokuti kana yasingapotenda magamba kuti maita henyu mayako wega obva ape vasamanisi kuti wataurire panzvimbo pasabhuku. Anotodiodare izvezvi manje manje. Saka hatichagari zvakanaka, saka tiri kuya kune mimwe mukuru. Tinotaura pane nyaya yedu paristraight. Atori mhosva anodiwa izvezvi. Yechitu. Muri kutenderera handiti mapaona pananyatso kutaura ndikuzviona kuti hamusi kuda kujekesa chaizvo kuti bwa. Taurai zviri poini. Headman takamudari tikadai, asi headman akazoguma aakusungisa munhu zvisiri pamutemo. Wakanganise idozvo kutenda magamba chete chete kubva wanzi taakukupa samon. Handimona. Saka imimi manje nyaya yenyu ina headman. Ende muri kutaura nyaya yakasununguka. Kana zviri kuratidza kuti headman wenyu nemibhuku rekwatamunesa hamusi kubatana. Ndo zvandiri kuona hamusi kuita sei. Ngei muri kutadza kubatana iye ari padhuze nemanextro. Pamusoro mama headman ndiye akaisa mamishop yakaisa anonzi Nyamaropa. Saka pane pese pane paitika action yes, even musi wacho pakasimuka dodza achitenda magamba mushonga pasina 1 hour mushonga anga kutosisi Mama akumufonera. Uyu angatofonerwa namushonga wanzi wasimuka uchitenda magamba sabhugari pose. Ayo saka muri kuona tiri muno mukoti. Kana mini mafoni enyu munodzima muchipinda padhoa. Haufaniri kurekodha. Mukati menyu mwane mafoni wamwe wakavhura so. Tichibuda muno wakuisa pasocial media. Zvaakumburuka zvaakubuda Harare, Mutare. Handiti mazvona. But apinda akaivhara munomo. Zvinobatsira here kana muchiita izvozvo? Chikonzero pamusoro chakanaka. Chikonzero chakaitika ndechekuti dodzo uyu takagara sezvematauro makaita kuti endai mugare. Dodzo takamusarudza ezemhuri ndiye sekretari wedu achanga chinyora maminitsi pato zvakatichitaura ipapo. Saka izvo tichipakati pekuti sabhuku hatinayo ndiye takati samunyori ndiye anogomira kuti sabhuku. Saka akaita simba rekuti
Nikutenda makamba. Ndio watataka sana sasa hazvina kuipa zvekutenda makamba, zvinhu zvakarurama ndekuti makachengetedza muchakabvu aenda, mubva mati ngatione munhu anotitendera ndiani, wobva aonekwa munhu akati ndinogona hangu kuzviita, wakomana pamusoro yemagamba maita basa nebasa ramashanda pano, taramba asimuka ine nzara, munhu wese tichibva kana handei kumba tozhe, wagutsikana nazo wanoenda kumba, wasada vari kumhanyirawo komwa wakumhanya kupi kumabhawa. Makaita zvakanaka, ndo pandati ndadzoka futi ndikati ipapo muri kutaura kuti mushonga akazondwa mukati menyu mbokumekatamunesa mune honye dzirimo munhu dzamuinadzo, kana ipopa magarire makaita dziripo, ndo dziri kukutepai zvaunenge wataura iyoyo inoburisa igaenda kofidza uko. Pamusoro ichangamire mufunga nyaya yaruma yakanaka, chiripo ndechekuti taverengerwa inonzi traditional legislative, saka chiripo ndechekuti anofanira kuti aseye village ngazvifambidzane nebhuku iro. Imimi kana mati sabhuku hamuchamuri misconduct titoripo kugara. Number 1 ndiye kuti bhuku haana kutora nzira dzakadini dzakarurama irizeni. Number 2 muri kutaura kuti kuvillage kwachona haasi kuuya neperiod yaagara asi kuuya pavillage asi kudzakare muri kudini muri kuiziva. So zvamunoita munogara pasi sevhiri kuti vanachangamire munoita meeting yenyu monyora handii ndizvo, monyora zvitemo zvokuti ataura kuti munhu angobvisa mhandoka, muchanyora zvitemo zvenyu magrivensi yenyu ese akicha nemaminutes neatendence regent amobva masaina moenda zvokuna edmen sezvataurwa kuti edmen ndiye anoapoinda chii kana edmen asina kuactiona ndo pamunozoya kunani kuna changamire tadariri pamusoro matano changamire zvamakatitaura zviya takaita takanyora vati paberesi zvese takanyora masignature edu ese aripo magrivensi edu ese aripo handii ndizvo zvoenda kuna edmen. Kana edmen asina kuzoactiona mani ndo pamakuchiya kunani kuna mheta matari mheta zvamakatira zvaita dini taiti nekuti mukada kumubvisa nekuti avati havana simba rekumubvisa azofana edmen nemi imimi ndimonya mari zenze. Saka indava sekuti mari zenze semunawo, saka procedure yasera kuti muchienda kuvillage modonyora kuti because of a akuti section yakati mopozi section yakati haasi kuya kubasa ari kokusponda mukadzi kutopfeka dare inonzi impersonation mazvona zvakafanira ndopfeka inifomu yemupurisa nobvatamira parod nobvatatanga kuisa mari ndiri mupurisa here ndinotosungisa futi. Saka mari zenze yekuti mari zenzenyu yakanaka chamutai procedure checho kuti mofamba sei. Saka endei mogara pasi moita meeting mosarudza munhu wenyu monyora mari zenzi macomplaints amunoyahiritani ndikani ndisabu mochinesa vaidi mukanyora zvakanaka hazvinetsi handiti zvoenda kwaedmen ikwe. Kana edmen ndikuona varume akawana edmen havasi kupindirana edmen handisi kupindirana naye nekuti pakafa hama yedu tamunesa takaendesa mapepa atamunesa anotora nhaka yeusabhuku. Mapepa yahama noti akaenda kupi takazongoona iye akuya nanyamaropoti musingadi muchida uyu ndiye asabhuku. Saka zvakafanana nekuti Dynamos kutamba neCapes United, coach weCapes United ndobva ita referee, bhora racho rinopera zvakanaka. Asi tinotaura ndonyaya iri straight iripo pachena ndozvitotisawirirane vanhu kuti edu mapepa acho totobvunza kuti ari kupi mapepa ehama yedu atakaendesa. dziwa chinzwai mataura zvakanaka. Kubva izvozvo muchibva munhu endai mogarisana muri yekwatamunesa wakomana unganai takuda kutsvaga sabhuku tane nguva yareba tisina sabhuku iye zvino takutsvaga sabhuku nhingi nanhingi nanhingi endai uku papers tinaro panapa wanoti nhingi wangani simudzai maoko ari kuda nhingi ndokusarudza kwamakuda kuchiita sabhuku wenyu vamamusarudza mopinda kwavanoti nhingi wangani simudzai maoko mona mune muchinyora nhamba dzevanhu kwaita 10 here kwaita 15 here wasimudza maoko kwavanoti nhingi anopedzisira haana kwake chidanhoba number 1 nenumber 2 ndo vanhu vane zvigaro mohamati hedman pepa redu ratavainaro toda kuti sabhuku atatatsara
munzvimbo mubhuku medu ndinhingi, saka tauya kunewe headman tigadzirisa pepa iri. Akanga aramba mafambiro amuri kuita dai zvizvi zvamuri kuita, tauya nepepa iri, headman akaramba kusaina. Toriita sei? Tomusheedza headman wakatadza here kugadzirisa zvinhu izvi. Iwe uri ziso ramambo, chakukunda kuti utadze kuzviita chii? Kunzi headman utori ziso ramambo, tikandisi kweni unoona zviri kuitika mudunhu, wozondiudza kuti nzvimbo yakati haina kumira zvakanaka, kwakamira so, kwakati hakuna kumira zvakanaka, kwakamira so. Une shuwa here, une bhiridhi here kuti wazviona hungu. Saka toita seiwaniwa ngawauye toatonga. Handimaona nyaya yenyu yakaswatuka, bandiri kuona mungotenderera. Endai kuna headman momutaurire, vakomana tagara pasi. Headman mapepa edu ndeaya. Pamusoro changu ipapo tina sadoza izvo zvakutodiwa kuti atonzi une mota unokuya kudare yachida kuti akute dare gurukuru. Saka tinoda kuti tikumbirawo kuda kuti tizive kuti achaita sei, unoita sei. Pamusoro ndezvo ndikuona kunge kusunungura vana wada kurutswa kuti uku utoona kurumhanyira uku hakusi kudini, hakusi kuita ndizvo. Saka zvichireva kuti wabadza vachava kunopiwa tsamba yapi. Handiti munhu akatonga muna headman wanozopiwa tsamba kunzi wauye kupi kuno, ndizvo. Saka vachava chavangoda tsamba of appealing yekuti dare iri tatadzana nani naro takwenda ripi rinoi mamhati kupedza nyaya kupi kuno, ndokwava kutota kuti tikutongerwa kupi kuno mazona. Because uko kwadzoke saka vari kutotsva vatsire vana ndohonde ndovachaita vari kuya kutora mombe kumba isitomatawatema nemademo ndobvatanga kuto izvezvi tipo tori panapa umwe neumwe ari panaazoita zvinhu tisina kutaura takambosvikawo tikamutaurasamoni izvezvi kuti makaenda makaenda kwamambo muna anoendesa masoko kuti makaenda kwamambo koti zvakati mameseji atori paisiwa kuti saka tingaende kune munhu akadaro. Saka iyi mukasapotsa inenge itori hondo yatanga. Hondo inotangwa nevanhu vanouya kosuma kuti hondo isazoenderere mberi. Asi mazinzo akamuti mukagadzira pepa renyinyi ndo rine umbo hwekuti aramba. Tikataura kuti ari kuramba asiri munomba hatinzwisisi. Gadzira pepa iroro rekuungana nokuchaita ikoko moenda naro musamushepa iye oramba. Handitika mauchipamba manje imi makuendera for the sake kuti bambo wade wataura kuti endai nayo chete mungosvika muti tauya kuti tidai zvakanaka kana azoramba mauchitopuwa tsamba yekuenda kudare paiti pambosvika apera kunobvumika mouya kudare ripi iyi kunonge inenge yakapera kudhara womusungwa wedodzo iwa ikoko vana vari kurei imimi vana vakadzokera kuenda kwamushonga idi ndikuti vandakapfugama vari koripiswa vanavo vari kutoripiswa kuti tangai mandiripa makandijamba mukaenda kwamambo ndoda mombe dzakati ndoda mbudzi dzakati havambopiwi pepa ravo kuritambira iye asina waripisa anzowaripisa. Pepa ravo ravanonyora havanyori kuti tabva kuna mambo, vari kunyora sebhuku imhuri yavo. Tanyora tichisarudza sabhuku wedu ndeuyu, saka tauya kwamuri baba headman, iwo tiriramba pepa redu ndeiri. Vanongoburitsa pepa voramba manje yekuti pepa renyu nini munhu wandakaisa ndiye atoripo. Wane exhibit manje kuti saka zvamadaro toenda kupi? Imi mutori ziso ramambo, ndimi wacho muripo, saka tauya kwamuri. Asi wachingobva munomu network inenge yachaya kare kuna mushonga network yatoenda tese tiri munomu hatina mweya yakakweya
yakaenzana ba izvozvi tichibuda munhu mushonga anenge atoziva kuti wekwataunesa wauya watonga kunzi zvakati nemambo saka mambo ati ita izvozvo musikadiba munobva mwaine pakangariramba ari kuzotoreramba kana kuvaripisa ndonototaura Mamuseremeta, inge pfunga ndokufunga kana zvaigona zvakare kuti imimi samambo maigona kudaidzana kudaidza samushonga handiti motaura muri mulevel yani yenyimi sedare handiti muchionesana nenhau yevana vacho kuti vana ndakaona vana vasvika so saka apa pakamira sei pakadai muonesana muri kwenyu kuita kuti vana vatsunurwe kutambo iyi because once vakangodzoka vari vega vanonopiswa and nanhasi vatotodorasa hakunomire zvakadini zvakanaka so ndandofunga kuti paida mukana wacho kuti dai mupagonanzi else kuti padaidzwe samushonga muonane imimi motaurirana kuti no ndakawana vana so saka iwe chendo unogadzisa amakutata nokutomutuma handiti enda unogadzisa pakati apo kuti zvakati unyorere vana tsamba handiti zvakamira so maringe neavo vanenge vaenda kuvillage kwacho unogadzisa vachi zvavari kugadzisa wonyorerwa tsamba ouya wakunogana kuti makutomutuma enda unoita zvakati muchiinstructa headman wenyu kuti anoita basa zvabva kwamuri because zvikaita sekuti iwe anoenda wega Kudai akatotaurwa kunzi akanzwa kuti wakamboenda umanga kuti ndasungirwa nyaya yekuti ndamira pamakuwa saka atori nemhoto iyozvi anenge akutotaurwa kunzi wadzoka futi akachinga kechitatu kana kechipiri saka mhosva inoramba ichitudzwa pamusoro mbudzi nemombe nehuku zvese zvakapera kwatamneta pane uyo ari papaziyo ari kunzi wakaenda pafilmu panhamo wakatenga magaro separo pakaa pasina sapa ndiye akasimuka wochitenda kuti vaakune magaro ipapo manje zvadaro mainyamaro paanga ari padhuze papasina kutosimukirana okay mainyamaro paakabva agara pasi uyo aibva asimuka ndokuchitenga uyu mushonga hedman papasina saka iwewe wakazopuhwa samoni yekunzi uri kudikana kupi pamushonga uda kotongwa uyu nyaya yauda kotongerwa inyaya yekunzi ndakazotenderei magamba chete hapana imwe nyaya wakasimuka sabhuka ari wakasimuka uri chimu uri mukomiti polisa wati wefila village wasabhuka saka inimuona zvinhu akamudisa bhuka watisabhuana komiti simuke sabhuku ayo wakasimuka wakaminasana ukati semupurisa wasabhuka wekomiti wevillage zvichireva kuti uri mukomiti yasabhuku saka zvichireva kuti sabhuku yari komiti mina zvichireva kuti sabhuku yari komiti watasi kushanda nani sabhuku yari komiti nyaya iyi izvi zvatiri kufundira zvinofanira kunge zvichitoitika apa kana murume uyo akasungwa dheti rakafanana here ramaifanira kuenda kwamusoro iri nderenhasi saka imauya kwamambo saka zvakanaka mambo zvaanochiita anochikusunungurai mambo anochinyora tsamba yekukupai moenda naye kuna mushonga mosvika kuna mushonga kuti ndatadza kuzoya kudare ndaenda kudare kwani kwamambo momupa tsamba iwo moona kuti anokupai machajisi here kuti waende nei kudare kwamambo usingauyi kudare kwangu zuva renhasi dheti rakafanana chete mambo anofanira kunyora tsamba wokusunungura ini moenda ipapo kuti tida kuonesana nekuti munhu awapiwa samoni namushonga hatisi kuziva ivo vari kutaura saidhi ravo hatisi kuziva kuti mushonga ari rongo iri kakuti ari ava kuti awaivanzwa kuita makanzwa kuenda kudare ramushonga mira maenda kudare ramushonga paunotongwa namushonga usina kudhobha unonyora pizvo yakuya kwasabu because right now unomunyepera mushonga tozviziva naitozviziva miriterera mushonga anouya nezvake mira obva atanga kuti wakomana wayo matsotsi
wakatondituka wabate sandizve mumingati mukupa mina mupurisa ubva wayobva akusunga saka right now nyaya yenyu inoda kuti sabhuku apa mushonga apa imimi wachokwadi because right now handikwanisi kuti ndioverride dare ramutonga musina kundipa appeal ndiko zvakani kuti ndasunga nemupurisa nyanga panyanga ndodzenga ndakuenda kuprovince kunonzi kwanzi kumanikare ndakusvika ndakuisa sauti yangu iko kuti nhinga ndidaya saka wakaona nanhasi mutemo wedu wakati dare rinotanga pana headman chief mirai maoko headman chief magistrate high court supreme constitutional court sandires why zvakaitirwa izvozvo kuita kuti tese tinotedza nemadare handifi ndakatongwa nehigh court ndakapiwa samoni kusupreme court kana kuti ndakapiwa namagistrates court ndorega kuenda kudare ramagistrates court ndichinzvenga kuenda kuhigh court mejaji iye anotobatwa anenge akuzobatwa nesupreme court kuti iwe wakaovarirwa wakati kuenda kunotongwa namagistrate sandire wai wakamhanya imimi munoenda mushonga achakutongai sandire kana kuti haakutongei zvaakutonga izvozvo musina kugutsikana nazvo ndimi maakushuya neapiri yenyu kuna mambo kuti zvinoita here mambo kuti ndakatongwa namutonga nemhosva yekuita yekudai noti kuti ndinokunyorera itsamba kuti mushonga regera kuwatonga vanhu vavo ndewangu ndizvezvo mukuzwisisa kriteria ripo imi munonotongwa namushonga musina kugutsikana saka wakangwa dare rega subject to appeal and hearing sandire usina kugutsikana nezvavatongiwa nazvo izvo kuti no chigoi chako chandapiwa iye handisi richoenda hazvina kudaro maakuuya kwamambo iwe mushonga kudare rako ramutonga rakazotonga munhu yakadai shonga chaonekwa chokananzi ayo sentensi yavapiwa namushonga yaiswa aside mwana haana mhosva sandizve noti izvozvo ndezvako ega zvauri kutaura izvo pamwe handisi izvo zvakaitika pamwe ndizvo ukuzvozvo cheko noti kuti ndinoti iwe usatonge taura ini ndingambobvunzawo nyaya yacho nenge kunyaya kutendera spirit mukadzi wasabhuku akasumuka ava chimbovasumuka hangi ndizvo saka ava tingati vakarambira sabhuku here tichiti mukadzi wasabhuku asi sabhuku muri kuziva topedza kutanga ava vanga vatori right because mukadzi wasabhuku papasitorina sabhuku saka vakasumuka vachimira sekomiti mukadzi wasabhuku asi saka muchitaura musataure muchitati kuti takarambira sabhuku sabhuku tongwa tikati brazil mutadza kuti mutaura nyanyi muzoti sabhuku haana komiti pakauya vanhu vachitonga pakarongwa komiti tataura zvakataura munomu ndo zvinhu zvamunofanira kuita eda komiti yenyu eda mushonga aramba ndo pamunoti no kana zvadaro sisi hatina kugutsikana nemutongo wamatipa takuchitsvaga kuenda mberi tonzwewo saka nyaya yechinzi inobva uko kuna sabhuku yopinda kuna headman yobva kuna headman yopinda kuna chief ndikaitadzawo panapa ndoikwidza kumusoro wakaitadzawo kumusoro woikwidzawo kuti kuti zvichiramba tichitukikidzana zvine step saka zvatotaura ndizvo cheteamusemba una usha kushonga ma endai kwaari notaure naye chisimuka ingapedzwa munhu ukagona kutoenda izvi hapana chitorwadza kana varume makadari izvi munorwadzikana kotaura chete hakumanikidzei vambona musina kugutsikana makuenda mberi changoendikumba